Munongoita murume auya chete asikana ine mari. Right, imimi. Guys, welcome back to Mukadzi TV. I hope you are good wherever you are. Can I share first time I got to be here? Feel free to subscribe on my channel. Subscribe mahala. So to be sure channel ready ikure. Unga like my videos. And what's on the notification bell so that when we upload another new video, you will be notified. Panopati nokupai na utsakasiana siana. Ma updates manyama. Ishinga uchitsiridza kuma social media. Nasi ndinoenda kubattery panapa nawo inosuwisa. Tifunga tese tinongosva kuti zvinhu zvakaomira munhu wese outside there. Hakuna mabasa. Asi munhu umwe na umwe ari kutraya by all means kuti aise chikafu pa table azame kuendesa mwana wake kuchikoro zvinova zvinhu zviri kushungurudza vakawanda because vakawanda vasi kukwanisa kugona kuzvishandira nopatinoona vamwe vacho vari kuita zvinhu zviri illegal vamwe vari kuita zvinhu zvinotovafumura hunhu hwavo nokuda kwokuti havana pokutangira nhasi ndinoenda kubatira panapa inhau yomwe mukadzi uyo anga achiti anorarama nekutengesa bonde asi pakutaura kwake kwanga achiti anga achiti zvinhu zvakandiomera that's why ndichiita zvekutengesa bonde uyezve inini pazuva ndinoda varume 15 zvichienda mberi uye varume vanouya nemadhola dhola kwandiri handitambire nokuti zvinhu zvakaoma dhola harishatengi singando kupedzera nguva guys zvionere pamukadzi yaisanangodza mozondisa zvamunofunga mucomment section makadi zvenyu ndiwebo mbo utori bo Munonzi ane sisi wangu. Wewe kuzai duwe. Kuzai duwe. Kumusha ndokupi kuzai? Kugwero. Kugwero. Apa iko zvinhu zviri kugara kupi? Majubeg. Majubeg muHarare. Zviri kufaira. Ah, mbijana. Mbijana. Mari iri kubatika here sisi kudzi? Kunetsa. Iri kunetsa. Sisi kudzi basa ramunoshanda imi ndereimi. Rechihure. Rechifambi. Kana muchidi chihure kureva kuti hamuna murume wani. Munongoita murume auya chete asi kana ine mari. Right, imimi pamunoita izvi sisis. Munoshandira mari pamurume kana achinge Pondo zvichienda mberi. Pondo zvichienda kumberi. Mune makore mangani sisi? 25. Mune 25 years. Lese munhu akaya nedhola ofa. Dhola mudi. Dhola richenge here. Taurisa. Dhola richenge? Ah, inonetsa uchenda. Ah, imi munogara kupi? Majubeki. Majubeki. Mutori nemba yenyu here munogara wa Majubik. Amandoka unesha mwari yangu. Kunesha mwari yenyu. Saka kana umfesi wenyu. Murume here. Saka imimi apa pamunenge muchiita zvezvo kuchaja vanhu mari. Murume wenyu yayo wamuri kuti murume wenyu zvakare. Anozvibvuma. Yeah, anotonbereka handichaja. Andokutsvagirai. Saka mari yaunenge waita iyi munotodya mese. Achego akasadya asi mudinde muchiti. Saka iye manje panozoona une umwe murume paya. Anoita sei? Anozvifarira. Saka pazuva rimwe chete munokwanisa kusangana nevarume vakawanda sei? Kana varipo zveshuwa. Tomboti varipo. Kana varipo. Tomboti vamaona varume vanosvika 10 kana 15 pazuva. Zvinoita? Hapana here kurwadziwa kwamunozoita? Bora beri. Yandika saka alright ukawana basa iwewe unoda ripi basa hako lese waona basa riri kushanda mumba kana riri kushanda mushopo basa riri nani rauri kuita iri nebasa iroro ndiripi ah remshopo remshopo riri nani saka iri kuri basa rauri kuita iri inye basa andi marina zvibuda ndati basa rauri kuita iri inye yoku uri kushaya here zvokuita sauri kuda Saka iwo panyaya yekuti babe yeku dzakumangwe dzakuma 200 ka pass by pass 2 kubva kuseni wari sangana nevari mwangani ah nhasani senda wana hausati wawana asi nguva ino wanzofaya basa kana kuine basa nguva iyi ma 5 6